Mwari chaye ndokuzowera Chamisa kumapostanga achisiya machechi kwawo. Chamisa anonamata chechi noverengo Bhaibheri. Imi muri mapostori munohwa mwando ndokuti Chamisa Mwari agowera Chamisa kuti kwai Mwari Chamisa ngaaribwe. Shoko remadhuna mutuna anohwa ripi raparidzwa ipapa, shoko nderipi rinoponesa munhu kunze kwokunamata minamato yeruvengo. Izvozvo vamwe vakagara pasi vakaeta nenduwe mukati vasina, iwo akapfeka mateki. Mwari wemapostori ndimwari wenhamo anopfekedza katisheti $1 for 30. Murume mukuru ngaarebe. Chinotaurwa chine musoro hapana, muromo kana kukweshwa hauna, miriwo yakadyiwa kare nembowa yakarembera mukanwa. So regai mai vai vakati varume vechipostori madhuna mutuna vakapusa maelections anoitigwei kana munhu achida kunokontesta ari 1. Hakuna mwari anohwa zita rekuti Mnangagwa, hakuna mwari wedenga anohwa zita rekuti Mnangagwa achitadza kuhwa zita rekuti Chamisa, nerekuchema kwenherera, nerekuchema kwechirikadzi. Munamato haunamatirigwe munhu, munamato unotoda iye munhu. Hamugoni kusvitsa Mnangagwa kuna Mwari iye asingazive Mwari wacho. Only unless if people are so stupid, like most of you apostles. Muri very stupid, most of you. Varungu hamwadi, uri kunamata wakabata maiki yakagadzirwa namai vako. Varungu hamwadi, izvozvo nemateki ane tambo akagadzirwa namai vako. Makambogadzirawo chiini chehunhu paupostori hwenyu? Tisheti yakapfeka yakasonwa nemushina wechirungu, rutirauzi kwawakapfeka kwakasonwa nemushina wechirungu. Chako chawakagadzira iwe nenhombo dzako dzamunofana muchikanda tutombo kumasango. Chii? Munamato webenzi hauna kwaunoenda. Munamato wemapenzi. Zuro yenu mapostori maimwisi wadoro muCovid tuprofiti toini tusanganira tone masoja akanga atumwa naMnangagwa. Batai munopakaradza munovadhonora. Mushure mekunge makambovadzinganisa kuti vapurisa yaya mukambovarova. Rudo rwenyu rwekunyebekwa, rwokuzungaira, rwokupata rwomozoitirwa nhasi. Pane mwedzi mingani vaprofiti venyu vakabatiwa kumazuva achimwisi wadoro, vakadzi vachirepewa, muchimbiswa ndodzwa kunakadzokorora. Mwari hahwina matwetaipi. You just lamented words, you have wasted your time. Kutochema kwechirikadzi nenherera ziri kutambudzwa nehurumende yaMnangagwa ndo munamato mukuru unohwa kudenga. Munoitirei maelections kana musingadi kuti vamwe vanhu vakontesta? Inda uchinamata munamato webenzi. Masanction akaunzwa Chamisa nemakore mangani? Mwana wako wewe aive ne20 years kana ne19 years akaita chipa nguva iyoyo chokuti Chamisa anonounza masanction. Vadzidzisi venhema, varimi venhema ndo zvavanofunga izvozvo kuti munoudzwa zvekutaura. Munohwa mwando imi. Mwari angatadza kuhwa Chamisa anoverenga Bhaibheri imi muchiteerera mwando. Zvichete zvemwando izvi. Munoenda kumagungwako, munopinda mimvura. Jesu pakambonamatwa achinzi Jesu akapinda akanyora pasi pemvura, akanyorogwa chipiyaniso gwabara pamhanza nemuto wegaritozo renjuzu. Munoti hatikuzivi. Munonyangira yaona raSatani, kehena rakakumirirayo, muchanobova. Vafudzi vakakokwa vari kudyisa makwai panguva dzekumanikidzwa. Vangani mapostori ari kutambura kuchechi nomamuri vakagara pasi apa. Zvino kutadzisai nekuvakawo bhenji kuti vakadzi vasagara pasi panyoro chii. Vanyorova vakadzi futi, moenda kudzimbangwa mude kunoroerura nenharo, makasvuura pfungwa. Ndebvu dzakare dzisina ukamyo.